Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazi muFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Zvakangoma zvoveduwe. Hanzi makadii zvenyu mukomana shi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Inini mukoma nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndainge ndichigara zvangu kuSouth Africa, then ndine vamwe bamunini vangu ava munin'ina wababa vangu, even though baba vangu zvavo vakasvika pakushaika, but mumhuri medu vanhu vose ndingangoti vanongoshaika in the same way. Vose vanongonzi vanenge vachirwara nechirwere cheshuga. Vose anenge arwara nechirwere cheshuga anobva azongoshaika. So mukoma zvakaitika ndezvekuti bamunini vangu ava vakazongoramba vangoti kwandiri, iwewe wadi wadzoka zvako kuno kuzimu, because ikoko kuSouth Africa chauri kumboburitsa chine musoro apatomborina. Ende ndo chokwadi mukoma. Pandainge ndiri kuSouth Africa ikoko ndaikwanisa kutoitawo lucky rekutoshandawo basa rine mari, because inini ndiri munhu wekuti naturally ndinogona mabasa emaoko. Ende tikangoti chipo chemudzinza kuti kana ukangodzidziswa kabasa ako kaunenge wadzidziswa nemurungu, pasina kana nguva unenge wava kutogona basa iroro. Saka iye murungu uyo wandainge ndichishandira ainge achiita zvemastructures. Ndakati ndatanga kumushandira murungu uyo akabva azondidzidzisa basa rewelding pasina kana simbi mukoma, pasina kana nguva mukoma. Ndini ndainge ndava kutotembwa naye pakambani kuti kana ningi asipo musi iwoyo basa rinenge richitorema. So even though ndainge ndiri munhu wekuti ndainge ndichigona basa nemazvo, ndaiti kana ndikapiwa mari nemurungu, still mari iya waizogara pasi wobva wazozvibvunza kuti ko mari yandakapiwa nemurungu ko yakamboshandeiko, then waibva waona kuti mari yacho hapana kana zvainenge yakamboshanda, which means kuti zvinhu zvainge zvichingoitikawo kune madzibaba edu ndo zvinhu zvava kuitikawo kwatiri isusu sevana. Saka taigara tichingozvibvunzawo sevana vemudzinza kuti what is going on with our lives. But kana vari sabamunini ava vakaitwa musara pavana, ndingangoti ivo nevana vavo ndivo vari kuita iya inonzi mudya ndigere. Ende vamwe vose isusu ndisu tiri kutambudzika. So bamunini ava mukoma pavakazondidana kuzimu nekutambudzika kwose uko kwandainge ndichiita, ndipo pandakabva ndazoona kuti let me go back home ndimbonoona kuti ivo baba vandidana ava kuzimu havanawo here a better plan for my life. Ndo pandakabva ndazodzokera zvangu kumusha mukoma, to tell you kuti ndakasemuka kuno kujoni ndainge ndingori nemari yainge ichingokwanirana neBhazi. At that time kudzoka kumusha kwainge kuchiita 500 rands. Ndakati ndabhadhara mari iya yeBhazi kubva kuJoburg ndichidzoka zvangu kuHarare, uko kunova kuri iko ndiko kugere bamunini vangu. Ndakasvika mukoma ndakangoburukawo muBhazi ndikabva ndashaya kuti ndoita sei, because mari ndainge ndisitomborina, kana foni chaiyo mukoma ndainge ndisitomborina. Ivo bamunini vangu ndo vaitoita zvekuto kondaktana na Windi weBhazi, because ndainge ndisina foni. Then Windi ndakabva ndazomukumbira kuti ange achitextera bamunini kuti ndainge ndasvika pagarage, then ivo bamunini ndo pavakabva vazotumidzira driver ndokubva azouya akabva azonditora. Takabva tazoenda kumba kwavo bamunini ava. Ndakabva ndaona kuti avo vanozviti vari Joni aiwa vari kungozvinyepera zvavo, because muZimbabwe kune vanhu vane zvinhu zvavo, kune vanhu vari kunakidzwa nelife yavo. Zvadaro mukoma ndakabva ndazotanga kugara pamba bamunini ava, asi bamunini ava vakabva vazonditi kwandiri the first time inini ndaisafanira kuti ndinge ndichigara pamba apa for a very long time. Vainge vachida kuti kana ndikati shandei kugaraji ravo, because ivo vane mabhazi avo, now vava nemabhazi avo 4. At that time vainge vangori nebhazi ravo 1, then vainge vaine matrucks avo 2. Matrucks awa vainge vachimashandisa sema cross border. Then vakabva vanditi
ndichange ndichizoshanda kugarage, but vaida kuti ndinge ndichizoita independent enough zvekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizotsvakawo kwangu kwekuti ndinenge ndichigara. That was fine by me. Ndakashanda mwedzi wose mukoma, asi Bamunini vakabva vati iwewe ndoda kuti urambe wakagara pano. Ndakabva ndati it was fine anyway. Pamba apa painge pachidyiwa, chose chaunenge uchida unongochiwana. But Bamunini manje vakabva vazoti ivo sezvo ndainge ndava mukomana wechikuru ndaisafanira kuti ndinge ndichingoramba ndichigara mumain house. Then vakabva vazonditi inini ndinge ndichizoenda kunogara kucottage, but kucottage uko mukoma kunogarawo house girl zvekare kuchigara nagarden boy. Vose vanhu ava mukoma havana. Uyu musikana uyu anoshandira Bamunini iye haana murume zvekare haana vana. Then uyo mukomanawo anoshandira Bamunini vangu nayewo haana mudzimai zvekare haana kana kumbogara aita mwana. Vose ava vachitaura vanongoti vakangosanganawo naBamunini vangu vachingodzungaira vachingotsvakawo basa, then ndokubva vazobatsirwawo naBamunini vangu. Asi ndakati ndangonzwawo kahistory kacho ikako ndakabva ndati hakuna zvinhu zvakadaro. I think kuti Bamunini vangu vanenge vanoshandisa vanhu ava. Plus inini ndiri munhu wekuti handirari zvego, ndiri munhu wekuti ndinokwanisa kutongoita usiku hwose, so ndakangosvinura. And not kuti the following morning ndinozotanga kubatirwa nehope kana kuti no, ndo zvandingori mukoma. Ndinorara ndichingomuka, chese chinenge chati kwatara mukoma ndinotochinzwa chaiko. Saka ndakati ndatanga kugara kucottage kuya ndo pandakabva ndaona kuti pasi pano kune vanhu vanobata mishonga yakashata mukoma. Ndakatanga kunzwa kuti painge paine zvimwe zvinhu zvaingofamba zvichingobhidhirika zvekare. Sagarden boy uya anoita mamwe madzikirira ekuti anoridza mhere mukoma, mhere chaiyo. Anenge achingoti mai ndaurawa kani mai, ndaurawa kani mai. Anenge achitodanidzira chaiko. There is a lot of things that is going on. Saka ndakabva ndazotanga kumubvunza manje kuti ko chiko chinenge chichimboitika kwauri naibhururu wangu. Iye akabva azondiudza kuti munhu wekuti anobatwa nemamwe madzikirira ekuti anenge achitoona kutoti mumba maanenge akarara hanzi munopinda tumwe tumadhara utu hanzi tunenge turi tupfupi, hanzi tunobva twazotanga kumushandisa tudhara utwu, hanzi tunenge tuchitotora ropa rake. Saka hanzi zvinhu zvacho zvinenge zvichirwadza patunenge tuchimwa ropa rake. Saka hanzi paya paanozozama kuti ange achirwidzana natwo kudhara utwu, hanzi tunobva twazomudzipa. Pane kamwe kanouya kobva kamudzipa kachiti nyarara zvauri kuita zviri kundibhohwa. Ndo paanobva azotanga kuridza mhere achiti iye paanenge achiridza mhere hanzi mweya wake anenge achitonzwa sekunge mweya wake unenge wava kutoenda zvishoma nezvishoma mukoma. Vanhu ava vagere pamba paBamunini vangu, vanhu vekuti kana ukavabvunza kuti saka hama dzako dziripi, unonzwa munhu achiti hama dzangu handitombozivi kwadziri. Ameno kuti ivo Bamunini vanhu ava vakavawana kupi. Iyewo uyu anoshanda ari mukomana wemugarden, iye akandiudza achiti akamboudzwa nemusikana uyu webasa. Musikana uyu webasa ainge achiti hanzi kune umwe murume anotouya usiku achitorara naye. Musikana uyu hanzi paakazotaura nyaya iyi hanzi ainge abva mukuita miscarriage, achingodawo kungonzwisisa kuti nai zvinoitawo here kuti ubatire pamuviri mushure mekunge waita bonde kuhope neumwe munhurume. Saka ndo paakabva azozvizivawo kuti nayowo musikana uyu ane matambudziko ake aanosangana nawo mukoma. Vanhu ava vandiri kutaura nezvavo havasi vanhu vekuti ungazviudza kuti vangashandira Bamunini vangu nemari dzavo dzavainadzo, nekuti vanhu ava vanotoita sekunge mapenzi. Sagarden boy uyu mukoma munhu wekutoti haatotendedzwe kubuda muyard all the times because anotoita sekunge benzi chairo zvekuti kana akafamba oga mutauni, I bet with you mukoma, with my money, kuti anokwanisa kutongokaruka abhagurwa nemotikari because unotoona kutoti vanhu ava vanoita sekunge vakadzungaira vose vari vaviri. Saka uyo musikana uyu anonzi akamboita pamuviri then ndokubva azongoita miscarriage mushure mekunge arota achiita bonde nechikwambo. Ndakabva ndatoona kutoti
kana ndikagara ndamubvunza nyaya iyi nekuzungaira kwake, anokwanisa kuzongokaruka abvunza bamunini vangu, because uyu mukomana wemugadheni akati musafa makabvunza musikana uyu nekuti ane dzungu, anokwanisa kuzoudza boss, and boss nyaya dzakadaro vakati havadi kana kugara vadzinzwa. Saka mukoma ndo zvinhu izvi zvandakasangana nazvo mushure mekunge ndava kugara nabamunini vangu. Hamenowo zvekumadzinza ekwavo vanhu ava vanoshandira bamunini vangu, asi sandizvo zvoga mukoma zvandakasangana nazvo. Ndakati ndava kugara navo bamunini vangu ava, ndo pavakabva vazotanga kuita mari, kudzamara vazotenga mamwe mabhazi zvekare nemamwe marori. Ende kuti vange vachizotenga zvinhu zvose izvi mukoma, pamba apa ndingangoti pakaita mwedzi wose pamba pachidengenyeka. Ini semunhu wekuti handingorari zvego, ndaitonzwa kutoti pane zimunhu riri kufamba. Paifambwa pamba apa each and every day, wainzwa munhu achifamba throughout the night. Then musi wandingangoti ndo pandakapedzisira kunzwa sound iyoyo, ndo pandakabva ndazonzwa mangwana acho makuseni tichimuka ivo bamunini vangu vachiti vainge vachida kuenda kuZambia. Saka vakangotaura vachiti vari kuda kuenda kuZambia. Pavakazodzoka mukoma, ndakabva ndatoona kutoti vainge vatori nemabhazi manyowani zvekare nemahosi manyowani. Nhasi mabhazi awa nemarori iwawo aripo paroad. Saka zvinhu zvekuti zvinondishungurudza mukoma, nenhamo yose yandakambosangana nayo kuSouth Africa, zvinhu zvinondishungurudza. Saka neniwo kubva zvandakatanga kugara pamba apa pabamunini, simba chairo rekuti ndinge ndichiripota kune dzimwe hama dzangu ndinonzwa ndichitya, because ndakamboda kutaurawo neumwewo mukoma wangu uyo ariko kuJoni about zvinhu izvi zvandinosangana nazvo pamba pabamunini. You know what happened? That same night ndakati ndangobatirwa nehope, ndakabva ndarota bamunini vangu ava vainge vakaisa chigunwe chavo pamuromo pavo, zvezva zvekuti usataura. Saka ndo zvakabva zvazondirovesa nehana mukoma. Ndikabva ndati rekedzai ndinge ndichingonyarara, sezvo ndichidya chikafu chinenge chabikwa mumba mavo bamunini ava. Zvakabva ndazviudza kuti zvimwe kuda kana ndikada kutaura vanenge vatori nemiteyo yavo yavanenge vakaisa pandiri, ndikazotokuvara zvangu. Saka ndakabva ndazongonyarara mukoma nashi. Asi ndo izvowo zvandakasangana nazvo, zvandinosangana nazvo pamba pabamunini vangu. Ivo bamunini vangu vanotorakidzika ivo kuti havachatodi kuti ndinge ndichibva pamba pavo. Ameno kuti why, but the plan was that once I start making money, ndaifanira kuti ndinge ndichizotsvakawo imba yangu yekuti ndinge ndichigara. But ivo bamunini vanoti vari kuda kundidzidzisa basa. Hanzi unoona mwanangu, inini ndachembera, ndakura, ndikuda kuti ndinge ndichikudzidzisa basa kuitira kuti pandinozofa ndinge ndichizoziva kuti zita rangu harizorovi. Hanzi handidi kuti mabhazi angu ange achizoita mabhazi sevamwe vanhu vandinoziva, ekuti ivo kana vafa zvinoreva kutoti nemazita avo anobva atorova. Hanzi ndinoda kuti mabhazi angu ange achingoramba aripo paroad. Saka vari kuti ivo vari kundidzidzisa basa. Saka nekudawo kupfuma mukoma, ndiri kungoti zvimwe kuda kana ndikaramba ndakashingirira, zvimwe kuda ndinokwanisawo kuzopiwawo ranguwo bhazi nabamunini vangu ava. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, dai wanga uri iwewe uchisangana nezvose izvi zviri kusanganikwa nazvo namukoma vedu, unoramba here ugere pamba pakadai so, kana kuti unobva watongoona kutoti panapa hapagarike? It is far much better kuti ndinge ndichiita mamwe maplans angu ndonogara angu somewhere. But ivo mukoma vedu vari kuti ndinotya kuti zvimwe kuda ndakagara ndatogadzirwa nabamunini ava. Saka by the time yekuti ndinenge ndava kuzviudza kuti let me try to run away, zvimwe kuda bamunini ava vanobva vazongomeka sure kuti ndatotsakatika nekuda kwezvose izvo zvandinoona pamba pavo. Zvakangoma hazvo veduwe, regedzai tibva taenda panyedu inotevera.
nyaya yedu inotevera. It was a short message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Handizivi kuti chipo here kana kuti kutukwa kuri pandiri. Zvinhu izvi mukoma ndikangoti zvakatanga mushure mekunge gogo, avo gogo vanobereka amai vangu vanditora, ndikabva ndazotanga kugara navo gogo vangu ava. Ndo pandakatanga kurota dzimwe hope. Ende nguva zhinji mukoma ndaitorota ndichitoudzwa kuti nhingi zvaunomuona kudai so haapedzi kana gore anenge atoshayika. Saka zvinhu izvozvo mukoma zvaibva zvatoitika saizvozvo kuti munhu uya wandinenge ndaroteswa anobva azotongoshayika. Zvadaro mukoma Nashi, gogo pavakazonofa ndakatorota like this month, ndakatoudzwa nezuva racho ravainge vachinzi ndo ravachafa. Ende gogo vangu vakabva vazotoshayika. Ende gogo vakati vashayika kudaro, ndakabva ndazovarota vachiuya umwe mandainge ndiri. Vainge vakabata imwe plate iyi yainge iine chikafu. Vakabva vanditi, idya muzukuru wangu, ndo chipo chako ichi chandakupa. Saka ndakangoti ndava kudya keke riya rainge riri mundiro iyo yandainge ndapiwa nagogo. Then ivo gogo vakabva vazongotsakatika, but vakatsakatika vachirakidza kuti vainge vaine mufaro, vachiita sekunge vainge vagona basa iro ravainge vazvipa, basa rekundipa chipo chacho ichocho. Saka mukoma zvinhu zvinonditambudza. Handizivi kuti chipo here kana kuti kutukwa, kugara ndichingoroteswa mazuva ekuti nhingi zuva rake rekufa musi wakati. Ende ndinongorota vanhu vemudzinza, ndinorota vanhu vemudzinza ndichitoudzwa kuti nhingi achafa gore rakati. Ende 5 years ago mukoma, pane vamwe vatete vangu ndakatongovaroteswa zvekare nezuva ravo rekufa kuti nhingi achafa musi wakati. Ende ndinongoroteswa ka1. Hope idzodzo dzinobva dzaita nguva yakareba then dzisingadzoke zvekare kwandiri. Then this year chiri kundishungurudza mukoma ndechekuti panewo umwewo zvekare wandakarotera hope dzakashatisisa. Ndakatoudzwa mwedzi waari kufanira kuti ange achizofa. Ndakatoudzwa kuti muna July nhingi uya ari kufa. Saka sekuru vangu ava mukoma ndo vatarisana nerufu. Saka handichazivi kuti ndodii, ndotaura here nyaya iyi, ndoudza vanhu veukama here kuti izvi ndo zvinoitikawo kwandiri. Ndovaudza kuti kubva zvandakatanga kuchengetwa nagogo pavainge vachiri vapenyu kuzosvika vachizofa, ndo pandakatanga kurota hope idzodzidzi plus gogo musi wavakashayika. Ndakavarota gogo vachiuya kwandiri vakabata ndiro yainge iine keke, vakabva vanditi idya, ndo chipo chako ichi. Vakabva vazongonyangarika. Should I tell my uncle kuti navo ndakavarotera hope dzekuti muna July ndo pavari kuzofa? Please advise me. Vanhu havazoti ndiri muroyi here, ndini ndiri kuuraya hama. Hey vidare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Hanzi handizive kuti chipo here kana kuti kutukwa, hanzi uroyi here kana kutongoti ndinenge ndichitongoudzwawo naMwari kuti nhingi zuva rake rekufa musi wakati. Hanzi zvaizvezvi ndakarotera vamwe sekuru vangu kuti muna July vari kufanira kuti vange vachizofa. Zvakangoma hazvo video. Please let us speak with her in the comment section. Oudzawo here vamwe vanhu veukama kana kuti ongosiyana nazvo. But apa akasiyana nazvo vanhu vanongoramba vachingofa still. Zvakangoma hazvo video.